coolant wakadiko coolant nechivhiti chako icho chevanhu. Right, muri yeZimbabwe pari kupisa ira handizozivi zvangu kuti muchati kudii nezvinhu zvekutaurwa panapa, but kazhinji nyaya zvadzinoda dzinoti dzinge dzakataurwa dzakaita sei dzakabalansa, uchimbonzwawo kuti okay the other side vari kuti kudii vanhu vari kuchechi vari kuside kwacho ikoko. And at this point, at this level in my career, I wish to host my Auxilia Mnangagwa wacho pachavo tichimbonzwawo side ravo kuti mother muri kuti kudii nenyaya dziri panapa. I hope kuti one day I will surprise you and you guys muchashokekana. But nhasi gedze timbonzwa comrade Traore kuti vari kuti kudii pane nyaya iyi ana KLC nanani kuti zvimbori nyaya dzichi dziri kumbonyatsoitika zvichinzi kune vanhu vari kurowa maskillful kuda kuti vasvibise zita ranani. Maybe chokwadi you never know, kana kuti ameno handinyatsoziva, but zvimwe zvacho zvoda kumbonzwa from the horse's mouth tichinzwawo kuti nyaya yacho pavari kuiona ipapapa vari kuionawo sei. Alright, rikatipindi munyaya dzacho. Yo comrade Traore. Cool it, my guy, how are you? I'm okay, Baba. It's been a minute, man. Yes, definitely, man. It's been a while, man. How are you keeping? Ngodaiso tingomuka tichidonha tichitoenda takadaro. Aiwa, hando yacho baba. We must never give up. Yeah, zvinoita bo. So I was scrolling on YouTube ndakabva ndaona pa YouTube channel yenyu, you know, ndikati dzimwe nyaya dzoda kutika ukanzwa handiti usangomhanyira ngoscroll, unofanira unyatsozodiga deep, unyatsobvunza uchinzwa kuti zviri kufamba sei. Ndaona iyi pamamitaura ya KLC inoyatsofamba sei, chimboti jekeserai apa because ndaona even headline yenyu pakanzi KLC used to attack the Mnangagwa family. No. Firstly, we need to look at the age of KLC. It was the animal Yes. Mount out KLC is to look at the figures which are involved. Look at the level in chickens one. You know it when I kill so it's not surprising it's put in the hand which is behind. Okay. Alright. That is pushing for the destruction of the first family, in particular. Alright. Between. And if you have to look at it, politics is people were attacking president. But it's like people have given up. What about soon? Hakucha attack you. There's the criticism, there's the criticism, there's that equal. Akusina now Munese arikutanga attack president through mwana wavo and the first family. Alright. Yeah, ndikupanzwa. But takatarisa uyu tingasaka tingati chimunhu kuti anenge akangopinzwa muchinhu here kudhara, because even tikutarise duma levels ezvinhu zvacho zvaanazvo pamari yese kana kuti akashandiswa kudingina. So are we saying kuti mari even yaanayo wealth yese yakaaccumulate haana kuiaccumulate kubva kumukomana here kuna Collins? Aiwa, hai ikude kuti manje munhu kana under the influence anything can happen. Because unoona drugs vanhu vanofanira kunzwisisa something kuti madrugs chitori chirwere, and it's not always vekuti munhu anopinda willing. This is why munhu achinzi akatora madrugs asi haagoni kuti ari ega, atone a certain process ine professional people yaanofanira kuti anga achiona assistance from those people, atori kwake ega kwaanenge ari ega achiwana help. So vanhu vazhinji vari kushandisirwa madrugs. Ndiwe crewman unongoti Traore ndomuziva comrade ngatimborova madrinks. Mukunorova madrinks imo mundobva something. And what ndo zvinotoitika ukatarisa type yelifestyle inorarama nana KLC. Vanhu vanechitongoti ngatimborova madrinks, timborova madrinks tichingonakirwa, handizivi. But vanotozviziva kuti munhu atori cunning and evil
uchitarisa fesi dzevanhu vaya vakatuma bhoo tuma nai haumukungiri kuti ari ivo kusvika kweikondi yakadaro. Look at madrugs ari kutaurwa nezvavo nezera remunhu unotoshamisika kuti kofa. That is how evil that lady is. Saka apa tingangoti yake haumupumi. So problem ndeyekuti zvinoita sezvinodamita. Why? Because most people are not exposed kune zvinhu zvemadrugs. Kuti world yemadrugs inofamba sei? How are people exposed to issues like these ones? Unotanga kutoisirwa. Waisirwa then you get hooked. Madrugs haana macravings ekuti wangu watotanga haukwanisi kutomboita sober, unobaoda kumbotori high. So you find kuti that stage obvious akaramba achingopomba mukoma madrugs achipomba. Barapa takazvitarisa mukomana uyu tingati zera rekuti madrugs aya angaita zvekupuhwa ne22 year old girl here nezera rake mfesu here kana tangagara atoriwo mazviri wapa kana baba, just to be honest, tida kuonesana eZimbabweans tisingadi kuti there is a big difference between wakomana masons president, former president Mugabe current president Mnangagwa. Ukaona watu wakatosiyana. Wakomana washamwari vane discipline. They are hardworking, but even my party programs, they are always supporting. Haubonzi kudrama ari kuti wazodai wazoona kwachirwesa nemota wazoita violence in power vazopa vanhu musocial media. You will never find them doing many of those things. Ati vapana vakatongokura vari in power. Because mind you, President Mnangagwa since 1980 now, wanga wato minister, begi rato opposed kutodana. But most people vakatanga kutoziva some of the sons of president is zvanofanira matwins aya. Vanhu vakatanga kuziva matwins 2017 2018. Yeah. All this time people didn't know. You see, so it's an attack that is meant to destroy. Kuti moms vanetaura kuti siyana nemadrugs. Mwana waita challenge yemadrugs. Chinhu chakatorongwa munhu bvaatoita hooked onto kuti uya abude pachena obvious kutaura kuti this is what I'm into, I need help. Zvinonyadzisa because hapana unenge achitarisira kuti ungafa ukaita zvinhu zvakadaro. Alright, but kana takatarisa pane nigirikini panyaya iyoyi since muri kuti uyu ari kushandiswa iweapon ari kushandiswa kuno destroy vanhu. Tingati weapon iri zvinhu zviri kuitwa nevanhu vari within ZANU-PF here or vari kuopposition? We don't have opposition, Kulind. I've always been telling people this. Nofunga makaona one lady that was recently appointed kuita Senate. She used to be the chief of staff for opposition party. But these people vanopedzera vatoona kuti these people are bogus, they are in it for the money. Vopedzera vasiya, vopedzera vatojoina our ZANU-PF. And you see, so as far as the opposition is concerned, Jaiko, hatina opposition. This is something that is happening right from within ZANU-PF. Team rema faction here kana kuti munhu atoriwe mudanga zvake ari mudhuze akangonyembera kukula. Kana munhu anenge atori nema interest, something like this can be done by someone who's got interest. But my interest echi, I mean maybe ndindakanyovarika kangu panyaya. Munhu angaita my interest like echi pakuita kwema drugs kwanenge. The first family for them to lose, for people to lose confidence in them. Very, very much political. Look at how much information is coming out. Not even once have people spoken. Vanhu peuti ita podcast kana program yekuti inotobuda pachitaurwa zvakanaka zvinoitwa nethat family. Never vana vaya. But it's like chirungobuda everything which is negative. No chirumhanya unobuditswa. President wabuda nhasi vakapfeka bulletproof vest. Uyobuda wachitaura zvake. Uyobuda achitaura. You see all negative things. Ndongoti vanhu vangoluza confidence in the first family. But izvo tingati zvinhu zvekuti zvinenge zviri sponsored ofuti here zvikana kuti vanhu vatongoneta because ndaona vamwe kuna vamwe vanhu vekuti vanenge vatongoneta havasi vese vanhu vanonakirwa kandi zvinhu zvezviitika zve. Baba, we've got people who are cunning. Inini, I'll be honest with you. Dambudziko rine vanhu nderekuti vanhu vachine brain dza 1980 dzekufunga kuti vanhu vachiri kutotambura zvekutodaro. Mazuva ano ukaona uchitambura ziya kuti ndiwe mikana iriko yakazara.
ende mukana uridzirwi barrels chiuya muite mari kuti uite millionaire. Munozongoona munhu aufamba nemajagwa munhu achidya kugara kuti ndingato millionaire. So we've got many people who are multi-millionaires who are actually making money through mining, agriculture, matenda, and many other avenues. So figure near around 7 million. Ina ndone paine chinhu chinoshamisa. Dzitori riu mari idzi kuti dzinongokwanisa ngobatwa chero nemunhu. 2 million is nothing kule. Vanhu vari kushanda, vanhu vari kurowa mari shamwari. People are making a killing from mining. Tarisa ma-areas akaita sana mazoa. Kwese kuri kuitwa mining kunana pena longo. Scott Sakupanya is a billionaire. He controls a huge chunk of the mining industry. Most of the people who are into mining right now go diro rinopedzera vapinda maoko make. Imagine utane vanhu vangani vari kudriva ma-GD6 vatone dzimba who are living a pretty life. What more munhu ana baba wake vanga vari minister since 1980. Vanenge vane mabusiness akawanda sei. You just need to have one claim. Yekuti mukarowa proper mining isiri yemugwara yai. Munotadza nei kuti mari yakawanda kudaro. Munotoita mari yenyu yakanaka. Bozi panyaya chimwe chinhu chiri kunetsa kanje kuti ndazonzwa pakutaura futi nyaya dzemoney laundering pane musikana uyu Kiosika. Vanhu ndo vari kubva kuti mari iri kubva kuna Collins kai. Ndo pari kunyaonetsa ipapo. Ndo pari kunetsa ipapo. Aiwa. Hatigoni kuzviramba kuti musikana uyu irombe because musikana uyu haana kwanga akashanda ka. Saka 7 million anda kuonepa mafiga esa mota dzese idzo dzimba dzese idzo anda kudziona uyu. But akanyatsororwa zvekuti akarorwa kuti ingoriwo girlfriend zvinonyatsoFamba sei pepe. Unotoda yanga ari muroora vanhu vajambuka kudaro. Haasi muroore. Mahura. Mwana msadaro. Muda kuti ruwesa. Mahura. Yoshama zvichienda murume wake munhu haana kuziva ndakabvisirwa tiripo kuzvemusha. Ungaita kuti munhu arove madhiragdzirisha. Aiwa but ndikutaura boss kana achitonzi second wife ka. Alright uyu ndo pangamutengera pangamupa mari dzese dzodzo here asina kana kuroora kwacho kunomboita mari kuroora kamunhu kake. Ndozvandinotaura kuti shamwari chinonzi kuroora hakusi kubvisa mari. Handisi chinonzi kuroora kuti iwe unotora mukadzi wako unoaccept kaumba kwenyu. Ndo inonzi marriage iyo. Ha but kwaba vari kuaccepta zvema-second wife zvezvere ina handisi kuzvinzwisisa because apa I think 3 months ago pari kunzi umwe akabukwa futi kwa achinzi angabva asida kutaura hangu zita munhu wachomunyarekani achinzi anga ari second wife. Now polygamy has never been an issue in Zimbabwe or anywhere where black people chinonzi mukadzi one chirungu cheche isusu we are not like that. Hazvishamisi unzi kunoenda wane mukadzi wechi2 kana kuti wane 3 kana kuti wane 4. It's very much normal. Problem ndeyekuti family imwe neimwe ine integrity yayo. Hatigoni kuti munhu wese wawangoita zvawaita naye kunze kuti utotava mukadzi wako. It doesn't work like that. It's a union of families adding value to the family lineage. Not chinonzi marriage chocho. So the issue is, was it approved or it was not approved? And mind you, these things which we are talking about, this is a family which exists in the public domain. So analysis that inenge tichiita, inenge tichibatanidza madots information inenge ichicirculate on social media. Alright. Get the point? Yeah, now I get it. Yeah. I got it. Alright. But pandachinzwa pa video renyu apa pane pamamuchita muchiti munhu wacho ari kumbeka ndanzonge mato reveal gender kai munhu wacho ari kushandisa kills. Yes, we've got a syndicate yema drugs in Zimbabwe munomu, and Moms has been fighting against these people, and Moms if she pursues something Moms doesn't give up, Baba. Moms is a go-getter, Baba. Moms delivers. This is why you saw most people Moms already a president capacity. Even though has no interest but level no family politics how she handles a business I don't need capacity to the president. Yeah. So this is why people are fighting. Kuda kuponesa munhu. Munhu aripinda munda medu.
So let's lower the side. Let's get him. Right. Ndazvinzwisisa. Saka ndichambotry kuinvestigator. Ndichambotry kuinvestigator pamati munhu wacho mukadzi. Ndichazotry hangu kubatanidza kozi apa nhasi handisi mood yekuda kuti nditi ndiani ndikurevhei kuti ndiani munhu wacho. Ndichainvestigata ndega ndotry kunzwisisa kuti munhu uyu ndiye here zviri kunyazofamba sei because nyaya dzacho dzihombe. But thank you so much for tuning in nekubatikira kwamaita. Regedzai tisiye link vanhu vanyatsonzwa full video renyu racho ramaita kuchannel kwenyu. Saka tichaisa link rechannel renyu vanhu vozvinzwira vega pane zvamava muchitaura zvacho. I don't know kuti vanhu vanowirira nazvo havawirira nazvo, it's up to them, but isusu chedu chete kungodeliver. Ine at least ndabvunza zvese zvandandine maquestions andaita pandaona video renyu. Aiwa, thank you so much my brother. All right, Kawan. Okay, bye. Right, batana ine link racho muri yeZimbabwe mu comment section mobva mangoitawo yamunoita ipa pamuchiona muchinzwa nyaya yacho kuti mukuwirirana nayo here kana muchiwirirana nayo mundodzwa kuti mukuwirirana nayo kusvika papi. Pindai mu comment section murione link racho, ndichange ndakaripina pama comments papo munenge muchiona riri padenga muchinovhura mega muchizvinzwira ipapo.